So ripoti iri kusvika padesk pedu murezimbabwe iri kutiudza kuti isusu paripoti yatakambokudza iya kuti vakomana magenerals vanga vachinzi vaita voting yavaita nenyaya yeCAB3 maresults taakuudzwa kuti akabuda and zvii zvakaitika zvii zvakabvumirana magenerals zviri kunzi vakomana vakabvumirana ivo kuti yes vanoendesa malegal issues kumberi after Mnangagwa asaina CAB3 ngavaendese kumberi kureva kuti vari kuti Mnangagwa anenge apara mhosva after asaina ngavaendese kumberi. The army will be there, the police will be there, the judges, the courts and everybody will panenge pane takatarisa kuti zvii zviri kuitika tose tichitsvaga tichimira pachokwadi zviri pakaita anobuda pachokwadi he or she will face the law and mutemo ndo uchashanda paari and then kana pachiwanikwa umwe achimpichiwa obviswa umwe kana achiiswa oiswa kana pasina zvoitiwa poshayikwa zvoitiwa. But information ndo zviri kutaura murezimbabwe kuti as of right now ndo zvakabvumirana magenerals. So toda kumbopinda munyaya kuti munzwisise kuti what is happening muZimbabwe right now. What is happening in Zimbabwe right now is a very big political event. The biggest so far since 2017. Because tose tinoziva kuti mavotes emuZimbabwe are predictable. ZANU-PF wins my elections. ZANU-PF have been winning since 1980. And there's a good chance which my elections in 2028 ZANU-PF will win. But at the same time pane chatoziva chokuti kana ZANU-PF pachayo ikatanga kuva ne-internal conflict, from history it tells you kuti the president always wins. Like he won a lot of times, President Robert Mugabe, against his rivals ZANU-PF, kuti Robert Mugabe agone kuwanikwa achitonga Zimbabwe for more than 37 years going. So considering that fact, Mnangagwa until 2017, as a matter of fact, until 2017, until 2017, apo mukomana akazobvuma kubviswa, akameka sure kuti waresign mukomana wasiya basa. But from besides that, the president have been able to squash, to hold down his enemy. So now tina president Mnangagwa vari pachigaro, will he be able to do the same? Vachagona here kumanager the guys vari kuita 10 against him. Will he be able to do that? Because monachi sometimes imi munenge makuona at this time munana 2026 tichiona kuti Mnangagwa is using money to maintain his ship. He is using money to balance everything. Kutenga munhu wese ane power ane chiyani balance ane influence. Voma musicians, kuenda kuma actors, kuenda kunewe zvemachechi, kwese kwaningapinda nemari anditi. And then wotanga kuti iwe how was Mugabe doing it? Maybe he was doing the same. Maybe angoshandisa umari somushandisi gwanirira Mnangagwa. But because back then kwanga kusina social media, news dzese dzawainzwa waidzinzwayo kubva from state media, kuti dzinenge dzakatobikwa dzakagadzirwa vachipenda picture exactly yavari kuda kupenda. Tichiverenga manewspaper anenge atori censored most of them, and tosotozvati vana minister of information vakazoiva na Jonathan Moore just to do exactly that. Vakabhana kuridza nziyo dzekune dzimwe nyika pamaredhiyo emuZimbabwe. Changuva chivanhu chete handiti. But zvitenge zvisina kuzopera mushe because vakazosvika pakubvisa mabhani vaya. But ndocho chitoro ndokuita North Korea, ndokwekutongera chitororo. So vakomana vakatombotesta absolute dictatorship patakabhanawa pavachichi ndochainzi chitororo, ndochonzi chitororo chacho, right? But right now murezimbabwe patasvika panapa because muna 2017 pane vakomana vakaita mamoves ndokubvisa Mugabe. Vakomana vaita mamoves ekubvisa Mugabe havana kuperera ipapo, vakabva ivo vachuza ndokugadza wavakagadza. And
panonzi pane masafeguards akawanda chaizvo avakaisa ekumeka sure kuti kana watamugadza uyu mangwana akazofunga kuita zvinhu zviri obvious zvinofungwa nevazhinji zvekuda kungotonga forever, tinenge tine masafeguards akatomisa. So mukomana apinda iko zvino izvi watanga kuita zvinhu zviya ende tava panapa pakuti nhasi date rinenge richikudza kuti it's 14 and musi wa18 May zvinhu zvose zviri kutanga muparliament, madiscussions about the bill number 3 rekuti kuwina kwaro just gives more executive power, more power over state institutions to the president. Let's hatimbotry kumbozama kumboti what good can come out of president vachipiwa more power. Pane chakanaka here chingabuda from a president being given. What can be the advantages yekupa president more power over my institutions? Let's say the president is doing good, he's the best, he's smart in the sense that he understands the world systems, he's educated and everything. Let's say he's the perfect president and we give him absolute power. What would be the advantage of that? Right? Maybe pane advantages ekuti mukomana can make moves fast. If there is a deal out there in the world, for example, let's say there's a company that is starting, it's an AI company, and then we are running our country as if it's a big organization, an investment bank, and also we are investors because we have state resources, so we have money at it now. We say, okay, let's quickly move and invest a certain amount of money in this company and watch that investment grow, which means it's taisa mari yedu on autopilot, yakukura on autopilot, our investors, and senyika yeZimbabwe. That president anenge asiri hindered nekunovhota zvinhu muparliament nekuzopfuura because bureaucracy yagara ino iri slow, very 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 slow, zviri very very slow. So the advantage will be the fact kuti munhu iyeye anenge ane absolute power over especially making my business deals. Kana akaona an investor ari kuda kuuya muZimbabwe kuzoinvesta, he can do it by himself asina kumboenda through the parliament, vasina vamwe vachiramba policy yakati, akaona kuti pari kuda kuiswa chipolisi chakati kuti papinzwe business rakati, it will be easy for that president to do all of that. The argument is vanenge vachitaura zveChina. China is a big example of this kind of governance. Iri fast. Even Trump chaipo wakangura complain pamusoro penyaya yekuti democracy yavanayo kuAmerica is very slow in making big decisions. Zvirava kuti right now vakomana vanenge vachita samatrends eworld, where is the world going, are the financial markets going, what is happening. So China is able to move its industries in that direction to ride the wave. Kana ari ma-electric vehicles ari kunzi ndo akupisa, China inobva yakanda state money into that industry, and that industry grows fast, very very fast, because Xi Jinping, president of China, has got all the power. Haanidi kuti vanhu vakawanda vambovhota vamwe vadebate vachiramba zvakadai, because umwe nomwe ari kubenefita from whatever they are benefiting. Ari kubenefita from mota dzepetrol nedhiziri, anenge asingadi kuti mota dzemagetsi dziuye, not because pane zviri kuitika kana kuti chii chiri kuitika, anenge achingoramba zvinhu izvozvo because ari kuda kuramba achidla kupi kukambani kwake, handi mapabata. So anobva avhotera no mota dzemagetsi dzine problem yakadze problem, but kana president ane absolute power, iye unongobva angodecide no takutokandira mari kuchi kuindustry yakati, and that's it, right? So muri Zimbabwe muri kuzvinzwira zviri kuitika panapa, ndo zvinenge zvichiitika munyika yedu izvi. So takupa isu update, garirai zvimwe zvima-updates zvezvichiuya, because ma-updates ndo atete now. Thank you for watching.